Warwara here, washungurudzwa nemweya wetsvina, uri kutsvaga wekuroora kana kuti wekuroorwa naye, wakabirwa here, kana mhinduro yako iri hongu, yes, warangarirwa. St. Angel's Apostolic Church presents Crossover Night with the Bishop Samuronda live in South Africa, 31st of December, time 8 p.m. till 6 a.m. Venue, Lord Kanyile Community Hall, Ivory 2 Midrand in South Africa. Healing and deliverance, plus one-on-one sessions available. For more information, please contact the numbers on your screen. Uyai tiyambuke tiri pamwe chete muchitima chemweya. Greetings, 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 and more greetings to you good people. My name is DJ Oli and welcome to 2.5 Creative Studios chitubu che content chitubu chisingapo chitubu chinonwa nemunhu wese chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akata kunge iwewe ndosaka uri pana pamuswara nhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Right, hanzi nyaya dzacho padzasvika zvamanje manje dzakunakidza, dzakutapira, dzadirwa shuga. Ndosaka pepe ndichigara ndakakudza kuti gara wakasubscribe pachitubu handitika kuitira kuti patinongouya nedzinenge dzichipisa seidzi unombwa zvionera wega. Hanzi vaMnangagwa votya kubviswa pachigaro vasiri pabasa. VaMnangagwa votya kubviswa pachigaro vasiri pabasa. Inyaya yandakandirwawo nana mukoma. Aiwa ana mukoma, ndinokutendai, rambai muchitipa information tichizivisa vanhu kuti vazive kuti zviri kufamba sei, zvakamira sei handitika. Saka chiri kuitika ndechekuti vaMnangagwa vakabuda vachitaura kuti paKrisimosi ndozuva rangu randinotarisa kuti uyu akashanda, uyu haana kushanda, uyu anofanira kubva, uyu anofanira kupinda, uyu anofanira kudai. But kutanga mangwana vaMnangagwa vachange vari kuzororo. Zvinova izvo zvamanikidza vakembo kuti vauye vasare vakabata chigaro cheni chemutungamiriri wenyika. But havasi kunzwa mushe. Vakembo vari kurwara, vari kudzimbwa nemuviri, vari kutotadza kunyatsofamba kana kutaura chaiko chaiko kuri kuvanetsa. But vaMnangagwa vatya kuti ndikasiya general vakachigara vakachipakata ndogona kungwana chitupa chapa window kana kuti panogona kunge zongodzoka paitika something panogona zongodzoka paitika something. Saka zvinova izvo zvaita kuti vaMnangagwa vape general mazuva mazuva gumi 10, only 10 days kuti vatonge. And pa 10 days ipapo mukuru achange aripo munyika, haasi kubuda munyika, he will be on standby. Akamirira kuda kuona kuti zvizvi zviri kufamba sei, chii chinomhonyatsoitika, because right now general cannot be trusted pamazheti aya handitika, nenyaya yekuti 2033 varikuda kuramba vachiita sei varipo. I know ndakakupromisa kuti nyaya ya 2033 ndichauya nayo, ende ndiri kuuya nayo ndokupai zvizere handitika. Saka ndisingatambise nguva, regai tipinde munyaya yedu ndikuverengerei press statement rabudiswa nehurumende neulumende zvichibuda muhofisi acting chief secretary waCharamba handitika George Charamba, yanyorwa musi wa 30 December nayo. Saka mawani chaiwo zviri kutaura kunzi His Excellency the President Dr. E.D. Mnangagwa starts his month-long annual vacation tomorrow, 31st December 2024. He plans to spend his vacation in the country. Ndovanganichikuza bye kuti asikuda kuenda kurefu, ada kugara ani mudhuze muberere achiona kuti zvii zviri kuitika. Adira his vacation in the country and he will be available for commitments requiring his personal attention, both as state president and as chairman of Southern Africa Development Country. Ndambokuudzai kuti mukuru haana kwaari kuenda, achange aripo akamirira, because pari kupisa havasi kutomboda
kuti chinhu chiende ichi. Zvikanzi while he is on leave, the two vice president, Honorable KCD Mohadi and Honorable CGDN Chiwenga, will stand in for him in that order. Vice President Mohadi will act from the 31st of December 2024 to the 19th of January 2025. Further after, Vice President Chiwenga will act until His Excellency resume duty in early February. Vapanyorwa signature apo pavaswa chidzindo. Ganzi ndo zviripo, ndo zviri mutsananguro zvani zvamanje. Right, ndakuudzai kuti pari kupisa ende mahwani ende hazvipere mushe. Mukuru asvika pakutaura kuti aiwaka ndichange ndirimo ende ndichange ndiri pastandby kuti izvo zvikangonzi zvakushata kana pakangoitika kunzi pakufungirwa zvimwe zvinhu mawani chaiwo anditika. Let me just read you a message yabva kumkomana kunana mukoma. Ana mukoma anenge achitiudza kuti zviri kufamba sei. Zvikanzi Mohadi, he is not feeling well at all. Hanzi ari kurwara and hazvitomboripo zvekutodaro. Zvikanzi takamuona achifamba ari pamacrashes, ari kutotadza kufamba. But because Mnangagwa wants to reshuffle cabinet next week, he is forced to be present kuitira kuti asabviswe. Chiwenga is most likely to be demoted. Handizoziva hangu kuti vachademotwa kusvika papi kana kuti zvichafamba sei uye zvichapera sei. Zvikanzi besides Mohadi being sick, he is being left as an acting president whilst the president goes on annual holiday. All attempts to block General Chiwenga given last 10 days and president not going out of the country for holidays, he will be on standby. Bakashata. Mukudziona nyaya dzacho kuti kwadziri kusvika kwakupisa. Saka inyaya yefear yekuti mukuru ari kugaya kuti akabuda munyika paanodzoka anogona kudzoka vakomana varonga zvimwe zvinhu, varongawo dhende. Sezvamunoziva kuti kuzanu PF hakuna mugoni, kuzanu PF hakuna mukuru, hakuna mudiki. Ukangobwaira chete unowana warongerwa, even nevadiki, even nevakuru vanokurongera futi. Vese vaikusapota vanobva vakutiza, vomva vakuchinjira, zvinhu zvosara zvakuita sei, zvakudhakwira. Saka mukuru achange aripo achiona each and every move kuti zviri kufamba sei, zvamira sei, zviri kuitika. Hapana here arida kusumudza musoro. General vazongopiwa 10 days kunzi nyange wakada kuita zvavanoita pa10 days, hapana chavanokwanisa kuita sei, chavanokwanisa kuita kana kugadzira. Ndo mashoko andandinawo anga ndakubatira zvamanje kuti muzvionere kuti aiwa kwakupisa kunzoku ende mufaro wakutouya mangwanani zvamanje anditika. So as for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, it is bye for now. Ngatsangane muvideo rinotera.